Mwari Baba Samazimba ndinouya kwamuri pachigaro chenyu chenyasha nebhosvo ravamagacha Mwari. Mwari ndinoziva muri Mwari anoita kuda kwake asingatongerwi asingaudzirwe zvokuita asi Mwari ndinoona kuti somehow Mwari munorwadzisa vamwe muchivafadza. Mwari mungape vamagacha bhosvo rakadaro kune vamwe vane mabhatani tens. Mwari ndaifunga kuti panyaya dzemabhosvo apa dai makangoinzanisa kuti vanhu vasaite hasha neuturu nekuda kwebhosvo ravamagacha Mwari. Ndinoimba panext generation yamuchasika Mwari ipai munhu nemunhu bhosvo rakangoenzana Mwari kana riri 5 meters munhu wese angoita iroro changamire muponesi. Izvozvi vakadzi Mwari vari kutadza kukonzeresa nekuda kwebhosvo rababa. Izvozvi varume Mwari ihasha vari kuda kuponda vamagacha Mwari. Vamagacha vari panguva yakaoma nevarume vari mabhatani ebhosvo. Rikatos. Mwari enzanisai zvimwe zvinhu hazvisi zvekuti munosiyanisa, enzanisai mabhosvo. Varume vemabhatani ndo vari kunyanyotaurisa tedzi. Vemabhosvo vakanyarara